ishamwari yako maitofambidzana muchishanda mese uyu? Tinotoshanda tese sekuru. Tinotoshanda tese zvekutodaro zvototi ndiyo wandinotuma ma weekends anombowana time yekuita yekuya kumba. Ndichisara ndiri kubasa. Because tinogona kuwana ma off days maybe 3 or 4. But mostly andidzoke kumba. Right. Kana iri hama yako shamwari yako zvandinoita pano ndichipedza kumusunungura ndine mumwe murwadzisiro futi wandinofanira kuti ndinge ndichimuita nai. Kana iri shamwari yako itaura kuti maitombotumana anotoziya zvese zvepamba pako saka akatotora advantage yekuti uri mutuma ka hongu sekuru ndo zvandikutoona kuti ndo zvaitoita like makore esa. Alright. Imi mapedzerana here matenderana here because ndaona wauya nehama dzemukomana uyu nehama dzako matenderana kuti kudini kuti munhu osunungurwa here kana munoita sei? Ya sekutaura kwandaenda ndaita sekuru vamwe vangu hama dzangu inini like vari panze apa vamwe vacho like ndevechitendero chekumasowe so vazongotyawo kuita sei kupinda but vatondiperekedza vakandita iyo vanhu vanga tichivasunungure then uyu mukomana uona kuti pane zvimwe zvingaite kuti ambonzwa kuti ayo zvinorwadza cause anga achitotora like advantage iyoyo kuti mwangu asikuita asi kudzoka kumba. Alright. Kana ndichinge ndasunungura sekutaura kwandakaita uchiya pano ndikati inini handise rukawo kugirlfriend kana kuti kumusikana ndinoisa kumunhu anozikamwa kuti wakanobisa kuvabereki. Kana ndichinge ndapedza basa rangu uda kuramba uchiendera mberi nemudzimai here kana kuti mudzimai uda kuti adzokerere kumba kwake kwakazvarwa kuvabereki? Sezvo sekuru avabva ipapapa hanombodzokera kumba kuna vabereki sekuru cause pfuma yandakabvisa zvakakwana ndina chandakaita chandakashotesa. Alright. Ndatenda hama dzake dziri kuzviziva here kuti ndozvaitika panapa dzemudzimai wako? Vatoripo panze ipapapa pane hanzvadzi dzake nasisi wake vamwe vacho vabva kuchitumbwe zvavo cause sitogara kuairport. Alright, pakanaka musikuru wangu. Saka ndichasunungura sekuru wako ndaita inini ndikuda dzangu mombe 2 dzekusunungura. Iwo mga wako uda mga wakaita sei kubva kumushereketi? Ndikutoda mombe kana 6 sekuru cause zvaatoita izvika izvo kurodza kuti iye wacho akutoratidza kuti aitozviitira madanho kuti mwangu asikuita sei asudzoka saka amfanira kuona kurwadza kwezvinhu izvo obva andidzotsera sezvo ndakabvisawo pfuma inenge yakati akandidzoserawo at least mombe 6 zvinenge zviri nani sekuru ndingarerukirwa. Alright, pakanaka. Kutaura kudai pane chambobisa here kwauri chaakubatisa kuti ndikwanise kusunungura? Haana chambondibatisa sekuru asi siso ivava vane hanzvadzi yemudzimai wangu varipo panze vanga vambotaiwa makangoti sunungurei ava vambovasiya then tine mari yachaita se yachambokutibatisai then tichizoona kuti tokuripaisei sezvo vanga vambotaura nababa kumusha. Ndinenge ndichida pfuma yemudare. Ndapanzwa sekuru. Asi kana watenda kuti ndivasunungure nekuti mudzimai ndewako unozikamwa asi kurasika kune kwakuita madzimai nai ndizvo sekuru. Gara kwa ipapo iwewe basa remusikanzwa. Right. Ndakakupa mushonga wangu wandakakupa nai sekuru. Wauya nawo anditi? Ndauya nawo sekuru. Pakanaka. Bata nzvimbo iyi nongedzera murume uyu sunungura toni.
Chimwa mvura yasvipire Tony. Svipira katatu. Right. Ndipe tsvimbo yeTony. Isakapiwe basi Tony. Wagese tsoka dzawo Tony. Right. Mira wakada Tony. Right. Sunuguru. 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 Bata apa mzukuru? Bata apa wewe? Bata apa? Zvaita izvo muzukuru. Vanhu vako ndasunungura naye. Ndinotenda Sekuru. Right. Wagese tsoka Tony. Right. Kiza moko wako Tony. Right, zvakanaka. Yogari pasi apa. Fukidza mudzimai wako.